tikutokeseka mukono tauya nochilongocho nhau dzomanhoko dzozuva rogumi nopfumba mwedzi uno wachikumi. Nyasi tiri kupfuurira mberi nokuongorora zvakareketiwa nomongoreri mukuru wehurumende apo agoringa kumakambani ehurumende akati kambani yomangoda kwachiadzwa iri bekuboya kuti yakaisepi mari inoita mamiliyoni 400 chaiwo mari yokuAmerica. Zvinotohwadza mabi angu kuzvifunga izvi. Apawo ati kune makambani ehurumende 34 ari bekuendesa mapegwaro awo okuti wakatekaidza sei mari kuti aende koongororwa. Ipapa ati akapedza chekuongorora makambani 52 asi kwasara mamwe achiri kuongororwa makambani 54. Kambani yomagetsi yoZETDC kwai iri bekuziva kuti yagoisepi mari nokutoti ipapa inozvikwereti zviri kupfuura zvinhu zvawainazvo nomabhiriyoni 5 chaiwo. Zvinorwadza izvi. Apawo pokare kwai vanhu vasiri kubhadhara magetsi iyo mashefu agosvika pamabhiriyoni 2.2 zvomamiliyoni. Zvinotorwadza mabi angu. Bazi rinoringana zvokutengiwa kwezvinhu kwai rakatozopedzera radzima zvikwereti zvinosvika mamiliyoni 2.3 chaiwo. Idi kudzimirana hawo zvikwereti wakuruwa zvakatonyangaritsa izvi. Kwai pokare bazi rinoringana zvokuchengetedzwa kwemhuka ragopa vanhu wagere mubazi rawo wagere pavakuru wavo vanochengetedzapo kwai wagowapa marita opeturu anosvika 300 pamunhu mubodzi pamwedzi wega. Idi wakaita izvi wari bekubvumiwa pokare kuzviita. Zvakatonyangaritsa izvi. Izvi zvinondoramba zvichireketa kuti kubiwa kuri kuitika mari dzonyika kunotorwadza. Tinogona kusara tichiribe kana chinhu chibodzi chaiko. Kumupedzana monyasi tabuda tsungununu tiri kuringa zvanga zvichiitiwa kuparadziwa kwezvinhu ikweyo zvahwadza mabi angu, asi tinoramba tichindoti wakuru wehurumende dai wareka kugoita tima rakadari rokutoti vanhu vanga vari kuringa kuti ndopawakuraramirawo wabva wapwaziwa. Ipapa pokare kutori nevamwe wapwaziwa kunyange nepokurara chaipo waribe pokurara kwanyasi uno chaiye. Hino mabi angu zvinotorwadza. Mafata oroma aita sokuramba zvanga zvakumbiwa naMunangagwa zvokuti wagoike Fata Ribeiro kumuzinda weHeroes Acre. Toramba tichiti vanhu ngavarege kugomanikidziwa kuita zvavasingade. Kuno vanhu wagari wokubhukuro kwaMaganga kwaSvosve avo wakaenda kodzingiwa nomapurisa nokambani yeHunyani Estates. Kambani iyi yakaenda yabata gwaro rabva kumatare odzimhosva kuti wadzinge vanhuwa. Vanhuwa umwe wavanhu wakaenda kogara mumapuraziya mumakore a2000 chaiwo. Zvinohwadza kuzvifunga kureketa kuno. Heno mabi angu kuti pachagopedziwa sei ipapa. Wachena wagoita kuti waunganidze umbowo zvinhu zvawanga nazvo pamapurazi yawo. Heno kuti wachazvikona chere asi ndizvo wanyepiwa nobaziro CFU Commercial Farmers Union. Heno mabi angu tiri kuringa kuti wakunhadzirira kuti wachitore mari dzakarepa chaidzo pawachazopiwa mari nehurumende wakareketa naiya. Kwai kuchema wakaunda kwakuenderera mberi kusvika mazuva 14 apfuura. Toramba tichifunga kuti hurumende yedu inoita bauro kureketa asi iri bekuita pfungwa dzokuti zvairi kureketa zvinombotekaira sei. Mutevedzeri wegurukota Rozvomari agoita mapwapwa achinyepa hache kuti mari yomabhondi yakubvumiwa kune dzimwe nyika dziri kunze kweZimbabwe. Izvi tazviringaringa tikaboya kuti paribe manyepo egani. Tiri kufara kuti Richard Zengeni kwai ari kunhadzira machipisi omabhanana chaiwo. Toramba tichitenda izvi tichiti mukayaboyawo akanzi Zingers munagotenga kutsigira mumwe wedu uyu. Tiri kufara pokare kuti Rodwell Kozana akajiwa nobere mufanayu kwai aenda kuJoburg kuSouth Africa kuwana chiremba ikweyo wagoti wachamurapa pachena waribe kumubhadharisa mari. Aenda konhadziwa usu hwache kuti huningisikewo zvisvinu. Toramba tichitenda mabasa makuru ya. Chikwata choragibhi chovakomana vanotamba wari vanomwe chakunda chikwata choMexico 21-0. Toramba tichizvitenda izvi. Tiringe hedu Zopasirese. Kwai kachiwereko ibhora kanga kaburika muGuinea kakuwa manje kanga katanga muna kukadzi wegore rino. Toramba tichitenda wakashingirira kuti kaite izvi.
waNigeria waendesa hurumende yavo kumatare odzimhosva nokuda kwokurambidza yagoita dandemutande reTwitter. Toramba tichifunga kuti izvi zvichaita kuti hurumende ichinje nzero dzayo dzayagoita ipapa. Ethiopia kwai yagoti kubazi rozvonyika dzoAfrica roAU rimbomire kuita zvokuongorora zvavari kuita zvokuTigray. Toramba tichifunga kuti Ethiopia inofanira kuti isiye waite kuburitsa pachena zvinhu zvakaitika. Idi zvinotorwadza izvi. Kwaiwa Ijipita wari kumiraba kusimudzira nyika yawo kureketa kuno kwaiwa kuchinja guta guru rawo wari kutowaka kureketa kuno zvokutoti wachagona kupedza makore ana 2023 kana 2024. Ipapa kwai wachagweisa zviwakiwa zvakaita mutukagore kurepa zvinosvika 500 chaiwo. Isu kwedu tinondoziva ba kuti zviri kuitika ipapa. Idi zvakatooma mabi angu. Kwai kwaAmerika kwaipiwa manje tumushonga todziwa mupengo tunopfuura mamiliyoni 300 mumazuva 150 apfuura. Idi zvawo wabi yedu wane hurumende dzakarongeka dzimu. Mukahatikidzwa kanyasi kwai maJerimani akunda maputukezi nozvibodzwa zvinako zviviri. Heno mabi yangu asi tiri ipapo togumira pano kwanyasi. Ndini wenyu mhandu wonhau tiboyane nomuvhuro.